tenzi kuri kuvuvuta mananda atokwira nedengare sera toshiba hatina pekuanda motire kahere tife musarare tofa nguva yese yazara nengozi nenyanza yavaguva mananda anonditeerera nyarara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzingarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi nemweya unorwadza ndokotama kunemi moyo wangu unotambura mukamundiponese omananda echitema oda kundinyudza ndakufa tenzi wangu kasikandiponese mananda anonditeerera nyarara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzingarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira denga razova pedyo timiranye mununuri musandisiyeka ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikoko mananda anonditeerera nyarara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzingarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara zvese zvichanditeerera Vana vaMwari toda kutora mukana uno kuti tikukwazisei mose mukati menzvimbo dzamuri tichitenda zvikurusa uyezve tichikuchingamidzai pano paSpiritual Matters patinotarisa zvinhu zvakakosha zvakanangana neupenyu hwedu, zvakanangana nekuponeswa kwedu. Tisati tatanga ndoda kukumbira kuti Pastor Mashinya vatinamatire. Ngatinamatei. Baba wedu wakanaka muri kudenga, tinokutendai kuti pamukana wekudzidza shoko renyu. Tinokukokai kuti muwe pakati pedu apo taakudzidza pamwe chete nevose vachaona nekuteerera.
muzita rajesu, amen. Amen. Topic yedu yatiri kubata nechirungu inoti overcoming fear, neshona kukurira kutya. Tinofunga kuti topic yakakosa, ende tine kutenda kwekuti mukati meshoko raMwari mune content yakakura yakakwana inotibatsira kunzwisisa topic yefear, kukurira fear, kurarama takasununguka. Tisati tatanga, Pastor Mashinya, chingamidzai vatariri nevateereri vedu. Ndinokukwazisai mose kose kwamuri muzita rajesu. Pastor Mkwada, vanhu vaMwari ndinokwazisai muzita rajesu. Pastor Zvinyere, tinokukwazisai vatariri nevateereri kwese kwese kwamuri. Tinotenda takungopinda straight mukati metopic yedu. Pastor Zvinyere, chii chinonzi kutya, chii chinonzi fear? Chinonzi fear chinhu chinonzwa munhu chomuvhiringidza mafungiro, chomuvhiringidza even zvaangasarudza, zvochinja futi zvaanonzwa mukati mwemwiri wake. Alright. Zvinovhiringidza futi zvakare nemavalues ake anogona kuti achinja. Fear zvinovhiringidze mbariro dzepfungwa. Alright. Kuti unonga waitwa beclouded. Alright. Yeah, ndo zvinikade kutsanangura pichana. Tinotenda Pastor Zvinyere. Pastor Mkwada, mungada kuwedzera chii chinombonzi fear? Tingada kuti fear iweapon inoshandiswa naSatani kana aine zvaarida kutiitisa mukati mekurarama. Kana iri weapon yaSatani, zvinotorwa futi kuti chinonzi fear chinhu chinovengwa futi naMwari, muvengi waMwari. Maybe tiri papfungwa iyi ndingangoda kuti Pastor Zvinyere wandiverengere Mark chapter 4 verse 40. Alright. Pfungwa iripo yandoda kuti ticherechedze kutsigira pfungwa idzana ndichiita. Tinotenda. Verse 40. Zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Anapa ndi Jesu akanga achitaura nevanhu vakanga vari muchikepe paya pakanga wanetswa nemafungu. Vanhu vakaratidza kuti vakatya nezvakanga zviri kuitika. Jesu ndo paari kuti munotyireiko kudaro? Hamuna kutenda here? Sanda kuti munhu papfungwa iyi kune zvinhu zviri zvisingagoni kugarisana mumunhu. Alright. Faith nefear. Alright. Kurazvo kuti kana musina faith, chirimo ifear. Saka nemamwe wadzindikada kuti chinonzi fear iopposite yefaith. Alright. Sezvingapotaurwa paya naMwari achiti kana tine kutenda kwakafanana tsanga yemastard nezvinhu zvikuru zvatinogona kuita. Ndizvozvo. Kusaidi raSatani chaanoshandisa kuti aite zvinhu zvikuru muupenyu hwedu ifear. Tinotenda Pastor Mkwada. Pastor Mashinya, tipei munzwisisiro wenyu muchiwedzera chii chimbori fear? Sekutaura kwaita Pastor Mkwada, fear iweapon yaSatani. Ndo chombo chaanosevenzesa kana achida kuti vanhu vagare kwaari. Kutya kunoita kuti munhu ageze mvura, anwe mvura yagezwa miri nen'anga. Kutya. Saka muchaona kuti munhu akutochengetwa museko yeun'anga nekuteerera nekuzvininipisa kwazviri. Because ari kutya, ari kuudzwa unzi mangwana unogona kufa. Saka kana uchida kurega kufa, geza mvura inwa mvura yandageza muviri nen'anga. Saka fear iweapon yaSatani yekuti anokuchengetai mudanga rake. Achikutyidzirai kuti abuda akuvara. Alright. Saka tiri kuona kutya kana kuti fear chiri chinhu chingashande seweapon, sechombo chakabatwa naSatani. Kuvanowo vaMwari, chombo chavakabata kutenda. Zvinhu hazvigarisani izvi, hazviwadzani. Ngatimbotarisai tione, toda kumbotarisa simba rine fear mukati memunhu yatingati impact. Tomboita survey yeBible. Nemhaka yekuti shoko raMwari rinotiudza kuti hakuna zvinhu zvitsva zviri kuitika iko zvino. Zvese zviri kuitika zvakamboitika. Saka toda kumbotarisa mukati meshoko raMwari simba rine kutya, simba rine fear. Totanga panapa naPastor Mashinya. Kutya kunogona kuita kuti munhu arasikirwe nekutenda.
denial of faith. Titsanangurirei tinzo. Chokwadi ndichada kuti ndiverenge kuna Numbers chapter 14 kubva paverse 1 to 3 maybe tingaverengerwe kuti zvijeke zvakanaka. Numbers chapter 14 kubva paverse 1 kusvika paverse 3 tione impact yefear. Verse 1. Yes. Zvino ungano yose yakachema zvikuru. Vanhu vakachema usiku ihwohwo. Vana vaIsraeri vose vakapopotera Mozisi naAroni. Ungano yose ikati kwavari, haiwa, dai takafira hedu munyika yeIjipita. Dai takafira hedu murenje rino. Jehovha wakakuireiko nesu munyika ino, tiurawe nemunondo, vakadzi vedu nevana vedu vachatapwa. Hakuzaiva nani kuti tidzokere Ijipita here. Verse 4. Vanhu vatorasa kutenda, warasa faith nemhaka yekutya zvavari kuona zvahamberi kwavo. Asi vanhu ava vanoziva zvavakamboitirwa naMwari, kuti Mwari uyu ndiMwari ane simba, avaburitsa muIjipita nesimba rake guru neruoko rwerudyi. But kutenda ikoko kwarasika nekuda kwamwiwa nekuda kwekutya. Munhu akatarisana nechinomutyisa, kutenda kunobva kwapwa. Zvakadaro zvekuti anogona chero kupopotera Mwari. Ari mazviona kuti apa vari kupopotera Mwari, vari kupopotera zvakare Mozisi wakatarisana naye nekuda kwekutya. Inini chandaona ndechekuti fear inokonzeresawo zvakare kuchema. Vanhu ava havana kungochema kanga wakadika, panzi usiku hwese. Vanhu vari kuchema, saka iyi all night yekuchema, ende chiri kuvachemedza kutya. Ende vapedza kuchema, havasi kuti vakapedza kuchema uzoende kuna Mwari ba. Vari kutoti ngatidzoke zvedu kuIjipita kwataya titori, tidzoserwe mumaoko aSatani kuti aone kuti kontrola nemhaka yekutya. Pataona Pastor Mukwada kuti fear nefaith hazvifambidzani. Vanhu vakatya vanoende kudivira Satani. Ndosaka vatoti takuda kutodzoka uku kwataya tiri uku. Havasi kude kufamba naMwari, nemhaka yekuti kufamba naMwari zviri kude faith. Kuti pagungwa apa tinoyambuka, apa futi tichayambutswa futi naMwari. Ende zvavari kuita izvi zvakare zvino hatisode kungoone uku kwekare badzi, tinoona nanhasi. Isusuwo tine zvetinochemawo futi usiku hwese. Munhu washaye basa, unogumisira kurara nabhosi kuti awane basa, ifear. Munhu washaya chitambi chekudhiraivha, unogumisira kubvise chioko muhomwe kuti aone chitambi chacho, ifear. Saka fear inoitise vanhu kana kuti inonamatisa vanhu Satani. Tinotenda Pastor Zvenyeri. Pastor Mukwada, fear ine simba muupenyu hwemunhu, ine impact yakakura muupenyu hwemunhu. Zvakadaro zvekuti zvimiso zvaMwari, zviga zvaMwari zvinogona kudonha. Titsanangurirei. Ndida kuti ndotarisa murume akaita zvamataura izvi kucompromise maprinciples mukati meupenyu nemhaka yefear. Genesis chapter 12 verse 12 na 13. Verse 12 and 13. Kana vaIjipita vachikuona vachati ndiye mukadzi wake, vachandiuraya, asi iwe vachakurega uri mupenyu. Uti hako uri hanzvadzi yangu, kuti ndiitirwe zvakanaka nekuda kwako, kuti mweya wangu urarame nekuda kwako. Ndi Abrahamu kwao kwaita nzara, ari kuenda kudiaspora. Wakusvika ndopo vanoti iwe uri mudzimai akanaka. But vanaruka ndinotya kuti vane zvavanogona kungondiita nemhaka yako. Saka because vachaziva kuti iwe uri mudzimai wangu, wakandiitira zvakaipa. Saka vari kuronga kunyepa, vari kuronga kutotengesa mukadzi ino mukati meupenyu kana paine chinhu chisingaitwi nevanhu, ndezvekuti tinosheya mudzimai nemumwe munhu. But Abrahamu ari nemhaka yekuti ari kutya kuti ndogona kuparadzwa nevanhu avava. Kwaari zviri kusara zvisina dambudziko, but chiri kuita kuti zvisaone dambudziko imhaka yekuti mwoyo wake wanga wabatwa nekutya. Saka kutya kumukonzera kuti
anyebe kuri kumita kuti atengese mukadzi. Saka kuna vanhu vakawanda dzimwe dzaive shamwari dzedu dzatakatengesa nemhaka yekutya. Kune nhema dzakawanda dzatakareva nemhaka yekutya. Kune zvizhinji zvinhu zvakaita but zviri kuzvarwa because of fear. Nekutya. Pastor Mashinya. Yes. Kutya kune impact yakakura muupenyu hwemunhu. Kunyanya muKristu. Kunogona kuita kuti munhu atyore mutemo waMwari. Chokwadi. Titsanangurire tinzwe. Ndoda kuti tiverenge 1 Samuel chapter 15 pa verse 24. Munzwe zvinotaura Bible ipapo. Verse 24. Verse 24. Ipapo Sauro akati kuna Samueri, ndi Sauro, ndakatadza nokuti ndakadarika murayiro waJehovha uye nemashoko enyu, nokuti ndakatya vanhu ndikateerera manzwi avo. Ari clear. Chekutanga ari kunyatsotaura chokwadi kuti ndakatadza. Kutadza kwangu kwandakaita kutyora mirayiro yani yaJehovha. Chii chakaita kuti ndiite chinhu ichi? Ndakatya vanhu. Zviri clear, hasi kumbopodza kana kunzvenga. Ndakatya vanhu ndikatyora mirayiro yani yaMwari, ndakatadza. Saka chii chiri kuita kuti vanhu vazotadze? Vari kutya. Chii chiri kuita kuti vanhu vazotyore mitemo yaMwari? Vanhu vanotya. Fear. Kutya kuti zvino ndikachengeta sabata raMwari ndikarega kuenda kubasa, ndakuzoshaya chekudya. Munhu haachateereri kutaura kwaMwari. Kune vamwe vari kuti zvino ndikarega kurara nabosi kubasa, handichapindi basa. Ifiye iyoyeyo. Ari mazvona. Saka Sauro ari kunyatsotaura panapa kuti ini ndakatya vanhu. Kutya kwandakaita vanhu ndokwakaita kuti ndityore mitemo yani? Mitemo yaMwari. Munoziva kuti kune munhu anonyatsodzidziswa chokwadi cheBhaibheri, ochiona kuti ichi zveshuwa ichokwadi, dai ndachiteera ndachiteedzera, but obva atya murume wake. Nekuda kwokuti ndatya murume, beta ndisateerere Mwari, ndirarame mupenyu husiriwo. Mumwe anotya vabereki, anyatsoona kuti zveshuwa Mwari ada kuti ndiite izvi, but orega kuteerera Mwari nekuti atya munhu. Ani mazvona. Saka dai Mwari abatsira tese nevatariri nevateereri kuti tirege kutya munhu togotyora mitemo yaMwari, asi kuti titye Mwari, timuteerere, tirarame zvakanaka. Tinotenda Pastor Mashinya. Kuitika apa ndechekuti so ari kuti ndakatya vanhu, saka ari kufadza vanhu. Alright. Achizvidza zviri kutaurwa naMwari. Chiri kuita vanhu zvidaro ndechekuti Mwari anoti hatimuoni, but vanhu tinavo. Alright. Saka kana vanhu vaine zvavari kuita vatora zvinotobatika iko zvezvi because vaMashinya watori padhuze neni apa. Alright. Saka chinonzi kutya ndechekuti tiri kukompromisa zviri kudiwa naMwari mukufadza vatigere nawo, watinawo mazuva ese, nemupfungwa yekuti Mwari ari kudenga tozotomuona gare gare. Saka kutya kunoita kuti vanhu vafadze vanhu pachinzvimbo chekufadza Mwari. Vanhu vanotadza kumira pane zvavakarayirwa naMwari, vachifadza vamwe vanhu. Vana vaMwari, vatariri vedu nevateereri vedu, topic yedu yatakabata, overcoming fear, kukurira kutya. Kutya kunogona kuita kuti munhu, Pastor Zvenyere, asatendeke kuna Mwari. Unfaithfulness. Titsanangurire. Ndichakumbira Pastor Mashinya kuti vandirengere ku King James Version, 1 Chronicles chapter 10 verse 13. Verse 13. Yeah. So Saul died for his unfaithfulness, which he had committed against the Lord, because he did not keep the word of the Lord, and also because he consulted a medium for guidance. Okay. Parikunzi uyu wafa zvake, asichamuuraya unfaithfulness. Saka chicharasisawo futi vanhu kusai kuponeseka kupinde mukati medenga. Unfaithfulness. Mune zvemuchato kune vanhu vasiri faithful. Uyewo zvakare kumabasa kune vanhuwo zvakare vasiri faithful. Even vamwe vanonge vachiti ndashaya mbereko, havazomiri pakukumbira Mwari, vanoende kuvaprofita wopuwe mvura, profita wenhema,
wopuwa zvakare matombo ponzi mukageza nemvura iyi mumbereko yenyu inodini inoita nezvimwe zvinoitike kuseri zvisikazotauriki kuti wangopuwa mvura chete. Saka izvozvi zvese izvi ndo zviri kukonzeresa vanhu kuti vasamira pamaprinciples anodiwa naMwari. Ende pamwe pacho pari kunzi inyaya yekuti patawana mupasta Mukwada pekuti vanhu vanonga chide kuti vanhu vakatikomberedza ndo vari kutiona. Mapisarema ema 46 unoti mutumwa waJehovha Mwari ndiye mubatsiri uri pedyo panguva dzekumanikidzwa. Saka isusu petunga tapfanywa nezveupenyu huno hatizodi kuende pane mubatsiri uri pedyo vari Mwari, tode kuende kuvanhu vakomana. Saka zvamuri kutaura pastor zvenyere ndezvekuti panofa mambo so vanofa nemhaka yekusatendeka and faithfulness inobuda pakuti vakaenda kunotsvaka zivo kubva kun'anga kusvikiro asi vakaenda kune mhaka yekutya vanga vakomberedzwa nemafiristia. Zvobva zvaisa pachena kuti fiye inokonzeresa unfaithfulness, kusatendeka mumuri. Ndo zvamuri kutaura. Chero vakomana nevasikanawo futi, musikana ari kutya kurambwa nemukomana anotadza kutendeka kuna Mwari orara naye. Kune zvakawanda kusatendeka kuri kuitika kuchikonzerwa nekutya. Pastor Mukwada, kutya kunogona kuita kuti munhu ave munyengeri, kunogenerata hypocrisy. First Samuel chapter 21 verse 10 uchidzika nayo pastor zvenyere ndira kuti mumbona kanyeka anonakidza akaitwa nomwe munhu ipapo akararama upenyu hwekuacta vakomana. Itori drama chairo ranga riri kuitika apa but chiri kuita kuti adaro mwoyo wake wanga wabatwa nekutya. Chapter 21 verse 10 verse 10 inoti David akasimuka akatiza musi uyoyo nokutya so akaenda kuna Akishi mambo weGati. Zvino varanda vaAkishi vakati kwaari, ko uyu haazi David mambo wenyika here? Haazi iye wawakaimbira vachibvumirana pakutamba kwavo vachiti Sauro wakauraya zviuru zvina mazana ake, asi David makumi ezviuru zvamazana ake. Verse 12. David akarangarira mashoko iwayo mumwoyo make, akatya kwazvo Akishi mambo weGati. Akashandura mugarire wake pamberi pavo, akazviita sebenzi pakati pavo, akakwara pamagonhi esuo, akarega mate ake achisiririka pandebvu dzake. Wone kuti ane kutya kuiri kwamubata David. Kwaari kubva ari kutiza so nekuti ari kutsvaka kumuuraya. Saka atiza nemhaka yekutya. Saka asvika ukoko ndokubva aonekwa akazikana kuti uyu ndiDavid uyu mambo wenyika. Ndobva azikana kuti ndazikanwa futi panapo ndiri kutiza mwengi uku ndazikanwa futi kundini David. Ndobva anyanyisa futi kutya Akishi mambo ari kutaura. Then ndopaabva aita zano kuti saka ndoita sei panapa. But chakumupa zano iri kuti riuye mwoyo wake wakabatwa nekutya. Saka akatanga manje kuita tumadrama twake, ndopakatanga kurarama kuita sebenzi, akatanga kuumburuka, masirira akuchichuruka, akutanga kukwara. Saka handizvo zviri David bazvatikuona izvi chaita kuti aite upenyu ihwohwo kutya. Saka papfungwa iyi hypocrisy haingouyi bedzi kuita zvoita sezviri negative zvekuti wakuita masiri nekudini. Kune futi vanoti pavanonzwa zvekuti vanhu vachaparadzwa mugehena vasinganamate Mwari, vanogona futi kurarama upenyu hwechikristu zvipati huri hwehypocrisy, zvokuti kana muchimuona munofunga kuti Kristu chaiye pati kuri kunyengera sengada kuedza kubhaiza Mwari vakomana. Saka kutya kunoita kuti vanhu vararame zvavasiri, vanonyengera nekurarama upenyu but huri drama. Tine urombo. Vatariri nevateereri ndo impact ine kutya iyi. David munhu anonzi naMwari a man after my own heart, munhu ari pamwoyo pangu, nekuda kwekutya akazvishandura akazviita sebenzi.
munhu akanga auraya Goliath nesimba raMwari akachitanga kuerera masiriri, achikwara-kwara, achiumburuka nemhaka yekutya. Zvakaitwa naDhavhidhi izvi. Hipokirisi kune vakawanda vari kuzviita nhasi, zvichikonzerwa nekutya. Vanhasi vanogona kusarerera masiriri, vanogona kusakwara-kwara, asi vane kamitiro kavo kehipokirisi kanokonzerwa nekutya. Pastor Mashinya, kutya kunoita kuti munhu atadze kuponeswa. Chokwadi chaicho. Munhu anogona kutadza kuponeswa nekuda kwekutya. Ndoda kuti tiverenge Revelation zvakazarurwa 21 pavhesi 8. Munzwe zvainoita. Tiverengerei. Verse 8. Ndoda kuti tinyatsoteerere katauriro kari kuita Bible ipapo. Asi kana vari vanotya, nevasingatendi, chiteererai gurupu racho revanhu, nevanyangadzi, nevavurayi, vaurayi varipo, nemhombwe dziripo, nevaroyi varipo, nevanonamata zvifananidzo varipo, navose vanoreva nhema. Mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi. Ndirwo rufu rwechipiri. Saka vanhu vanoparadzwa, vanhu vanotadza kuponeswa because of fear. Iri kuiswa mugurupu rimwe chete nembavha, iri kuiswa mugurupu rimwe chete nevaroyi, masorcerers, iri kuiswa mugurupu rimwe chete nevanonamata zvifananidzo, iri kuiswa mugurupu rimwe chete nemhombwe nevanhu vese vanoita zvimwe zvese zvakaipa. Saka fear, tati pekutanga paya, iweapon yaSatani yekuendesa munhu kugehena. Munhu akararama mufear anoparara, haawani upenyu husingaperi, because patadzidza tatoona kuti fear inoita kuti munhu uwe unfaithful. Nekuda kwekuti unenge uri kutya. Unogona kutya kuti uratidze kuti hausi kuda kunamata, wopretenda kuti wange munhu ari kuda zvaMwari stereki, uchinyepedzera vari kukuona, nekuda kwokuti uri kutya kuti vanozonditi chii. Tete wangu vanozoti chii kana ndikasaenda kuchechi, baba wangu vanozoti chii ndikasaenda kuchechi. You are not a Christian in reality, but because of fear yekutya baba wako kana tete kana mainini, wakungopretenda. Saka unenge uri tsotsi nemhaka yekuti uri kutya, uri kungoita hutsotsi uchipretenda. Saka ni pakupedzisira kwanzi neBible uri kufananidzwa nemhombwe, uri kufananidzwa nevaroyi, uri kufananidzwa nevanonamata zvifananidzo, uri kufananidzwa nevanhu vanoita upombwe, uri kufananidzwa nevanoita zvakaipa zvese, because uri kurarama upenyu hwekutya. Nditofunga kuti hakuzi kufananidzwa pasi. Ndozvautori. Nemhaka indiri kudaro. Kufunga chinonzi fear chatiri kutaura nezvacho ichi. Ihuku iri kuchechenya mazai, iri kukandira mazai anozochechenywa. Saka chiri kuzochechenywa chinyi, ndo pari kuzobuda upombwe apo, kuuraya, kunamata zvifananidzo, but zvese izvi zvakandirwa nemhaka yekutya. Nedzimwe nzira mukutaura kweshoko raMwari, mhombwe, mbavha, n'anga, muroyi nemunhu anotya igurupu rimwe chete. Chinorwadza panyaya iyi ndechekuti kune vanhu vanotya vakawanda vari mukati mesangano, vanoziva kudzoka kwaJesu, vanoziva kumuka kwevatsvene, vanoziva denga idzva nenyika itsva, vanoziva kuparadzwa kwaSatani, asi vachaparara naye nemhaka yekuti vakatadza kumirira zvavanotenda, vachitadza kuzvimirira nekutya. Saka mwana waMwari, tiri kutotaura kuti kutotanga nhasi zvichienda kumberi, chinamata kuna Mwari kuti ukurure fear. Whatever you fear, kungave kutya zvidhoma, kungave kutya uroyi, chinhu chaunotya unochinamata. Chokwadi. Ndosaka vatauri vedu vari kuti ane kutenda fear inobva yatama, ane fear kutenda hakuwanikwa. Ngatimbotarisai tione Pastor Zvenyere. Toda kungotarisa mbichana mukati meBhayibheri zvimwe zvezvinhu zvinokonzera kutya. Zvii zvinotyiwa nevanhu.
vamwe vanotya kufa ende havangotyi kufa chete asi kuti vanovhundutsirwa kunzi uchafa saka ivo vanobva vatotyawo futi kufa kwacho vamwe vanongoti ndaoneswe gomba saka pakanzi ndaone gomba munhu akuudza kuti ndaone gomba rako iye unobva atanga kutokukontrora ende uyu waonewe gomba uyu unobva awe muranda wewaone gomba saka whatever chichataurwa nemunhu iyeye unoteedza izvozvo chide kuvhara gomba racho ronozi taona ende tinozonoti vanhu vazhinji vamwe vanogona kuzi hausweri uriko vamwe vechinzi ukasatanga wadai hauzowi nembereko ukasai kudai saka kune zvizhinji zvinouya zvichitaurwa zvine chekuita nekufa saka vanhu nemhaka yekutya kufa vanozoita zvese zvese tiverengerewo pastor Mukwada Hebrews chapter 2 pavhesi ya14 nevhesi 15 naizvozvo wana zvawakagoverwa ropa nenyama naiyewo akagovana nawo pana izvozvi kuti nokufa kwake iye aparadze uyo une simba rorufu iye diabhorosi agosunungura avo vaiwaranda paupenyu hwavo hwose nokuda kwokutya rufu. Saka muri kuona kuti isusu nemhaka yekutya rufu taavaranda vaSatani. But kana fiye iyi ikabva chinoibvisa hukama hwangu naMwari kuda kwangu Mwari saka ndikada Mwari tinozonga tatsika pakatsika pope kuti paya kurarama kwacho ndi Jesu kufa kwacho ipfuma saka kana munhu azopinda mu overdrive iyoyo vana Daniel nesha wakati chitombi chatichina even kana Mwari wacho akasaitirwira saka pari kudiwe kupinde mu overdrive yekuda Mwari Mwari wacho ndiye unozorwira ega. Tinotenda kune vanhu vanorarama nekutya rufu nemhaka yekutya rufu vanoenda kudzin'anga nemhaka yekutya rufu vanoenda kuvaprofita venhema nemhaka yekutya rufu munhu anoita anything anodyiswa anything nemhaka yekutya asi shoko raMwari riri kutitaurira panapa kuti Jesu akatora chimiro chinenge chedu kuti asunungure isu takanga takasungwa nerufu kureva kuti tinofanira kuwirirana kuti simba rerufu mukutyisa rakadarika Jesu asati auya. Pastor, kune munhu akadziuri kuda kufa ndokubva hanzi kundiso yacho unofanira kubata rwaivhi mupenyu kwakumuruma nepamusoro pamusana pake uramba wakaruma nemazino feya kudai izvozvo ukazviita wadzirira rufu uye wadzirira mhuri yako nekuda kwekutya kufa munhu akandoruma rwaivhi but kunongofiwa futi ndizvozvo mazvona haisiyo hachisicho chidziviriro rwaivhi hadziriri vanhu kufa kuruma rwaivhi kana kusaruma rwaivhi munhu anongofa. Kune mudhara mwaifamba nezidende rake rari nemvura yekunzi mukangoinanzva chete hamuchafi nekusingaperi musha wese wakaungana uchinanzva mvura yemuzidende iroro but iko zvinezvo iye wacho aive nedende racho akafa futi haisiyo dziviriro yerufu. Ndosaka shoko raMwari riri kutiudza kuti Jesu akauya kuzosunungura vakaitwa varanda verufu. Pastor Mukwada, vanhu vanotya ramangwana titsanangurirei. Kune mibvunzo mizhinji yatisina mhinduro zvanhasi kuti remangwana richawei. Ndizvozvo saka izvozvo zvinodyara kutya mukati memwoyo yevanhu vakati kungoshaya mimhinduro pamusoro pemibvunzo iyi ende mukatarisa zvinonetsa nekushungurudza vanhu pamusoro pezvekudya hakusi kuti ndezvanhasi zvisipo ari kuti kana ari kutarisa mafuta ari kudzika bhodhoro saka ino kana akapera zvichadini Mwari anomeka sure kuti anotipa zvinoringana zvezuva rimwe narimwe but isusu tiri kuunganidza nhamo dzekumberi ndodziunganidza dzese nhasi izvo zvezvo zvaita kuti tigare tine kutya nekuti hatisi kugona kuwana mhinduro patumubvunzo saka zvichadini saka mukaverenga kuna Matthew chapter 6 verenga verse 25 na 26 mubva maverenga verse 34 pastor zvenyaya verse 25 saka ndinoti kwamuri regai kufunganya pamusoro peupenyu huno muchiti
ndichadyei kana ndichanwei kana pamusoro pemuviri wenyu muchiti ndingafukeiko. Upenyu hahupfuuri zvokudya here kana muviri haupfuuri zvokufuka here. 26. Tarirai shiri dzokudenga, hadzidzvari, hadzicheki, hadziunganidziri mumatura, asi Baba wenyu wokudenga vanodzipa zvokudya. Imi hamudzipfuuri zvikuru here. Verse 34. Naizvozvo musafunganya pamusoro pezvamangwana, nokuti mangwana uchazvifunganyira zvawo. Zuva rimwe nerimwe rinokwanirana nenhamo yaro. Mubate chinhu ichi kuti pataverenga muri kunzwa here kuti bhaibheri harisi kuti musafunga pamusoro pezvemangwana. Ndizvozvo rashandisa inzwi rokuti kufunganya. Saka zvinonzi kufunganya kutowa waridi, kutonetsekana zvekuti munhu anotoshaya hope ari kufunga pamusoro pezvarini, pamusoro pezvemangwana, zvine chikiri nezvekudya, zvekupfeka. Pamwe vanofungisa kana ndichaona here anondiroora achandiroora kana kuti wandinoroorwa naye, obva atonetsekana zvekuti hope dzinotadza kubata, munhu otanga kutopera miri nekuti ari kufunga pamusoro pezvemangwana. Saka ndo zvimwe zvinogona kudyara kutya mukati mwevanhu. But vatiri kudzidziswa nebhaibheri ndezvekuti zviri kunzi imi tarisai shiri dzekudenga, hadziunganidzi, hadzina matura, hadzirimi, Mwari anodzifidha. Saka sekudzifidha kwaanodziita imi mundodzipfuura. Saka Mwari sekufidha kwanoita shiri ndo zvaanogona futi kuita nemi. Imi chamunongoda bedzi isai faith maari. Tinotenda Mwari. Vana vaMwari, kutya kuriko kunobata ende kunokonzeresa zvinhu zvakawanda mukati meupenyu hwemunhu. Vamwe vanorasikirwa nekutenda kwavo nekuda kwekutya. Vamwe vanotyora mavalues avakapiwa naMwari, zvakakosha zviga zvaMwari nekuda kwekutya. Vamwe zvakare vanonotyora mutemo waMwari voenda kun'anga nekuda kwekutya. Vamwe votadza kutendeka kuna Mwari, kutadza kutendeka mukuchengeta miviri yavo, votadza kutendeka even mune zvegumi nezvipo nekuda kwekutya. Vamwewo zvakare ndo vanochiva vanyengeri, mahypocrites, nekuda kwekutya. Vorarama upenyu hwedhirama nemhaka yekutya. Pano tiri kutaura vanonamata Mwari, impact yekutya muvanhu vanonamata Mwari. Vamwewo ndo vari kuiswa kune mhombwe, kune mbavha, kune varoyi nemhaka yekutya. Vachityei? Vachitya rufu. Vachityei? Vachitya ramangwana. Vachityei zvakare pastor zvenyere? Vachitya zvinhu zvavasingagone kutsanangura, mystical experiences. Titsanangurerei. Ndachiti tikatarisisa kune vanhu vanotya even kurira kwezizi. Zizi rikauya pamba rikarira riri pamba ipapo, vanhu vanotoenda kun'anga. Ende kune vanhu vanorambidza zizi kudya makonzo. Kuzi handifundi ndingadai gonzo pamba pangu, handifundi ringaite zvakati. Saka kurira kwaro nekuuya kwaro pamba zviriwe zvaratoita, pane zvaratouya nazvo. Uye poitawo zvakare vamwe vanobva vatya kwazvo kuti kana vechifamba vakangooneka moto chete kungoti wayo, vati chipoko chete, ndaakutodzoka. Uye kwataide kuenda uko hatichatendi nako. Koita vamwe vanochinjawo futi nzira kuti izvizvi hwaa usiku, nzira yedu inoenda kumakuwa, haichaendi neko. Kutya. Ende zvese izvi zviri kukonzerwa nekuti ukama hwemunhu naMwari. Munhu haasiri shamwari yaMwari. Munhu akava shamwari yaMwari unova nekukunda zvese zvinotyiwa zvese izvi. Hazvizotyiwi. Vamwe vanobva vatoti izvozvi pane zvandamborota izvi. Ndichadi uchatorare mumbai. Mune varoyi wapindomo. Handitorare kusitting room. Muri yese chiuya tirare musitting room. Saka kune zvizhinji zviri kuitika nemhaka yekutya, kutye kuroyiwa. Kutya zvisingagone kutsanangurwa. Sekutyawo kwakaita vana Peter kuna Matthew chapter 14 pavhesi ya 26 apo. Ya wakaona Jesu chifamba pamusoro pemvura kazi iri idzi mudzangara. Igoritoto. Saka fear ine isu ine kadhauti kekudhauta futi Mwari. Because mukazobvunza Peter anobva azoti
kana muri imimi if you are Jesus chindidaidzai ndiuyewo paya patori nefear nedoubt futi kuti handifundi Mwari ungazvigona baizvi rega ndiende kun'anga fundi Mwari ungazvigona baizvi rega ndiende kumuprofita. Indaona zvangu kuti papoindi iyi yevadzidzi vari kuona Jesu wakati igori toto fiye inoita kuti uone zvinhu zvisipo angari Jesu but kana wakabatwa nefiye chitsiga chaicho unogona kuchitiza ukachiona chichikumhanyisa kwete nemhaka chiri kukumhanyisa but zvamupfungwa mako nekuti mwoyo wakabatwa nekutya. Saka kutya kunoita kuti uone zvisiripo. Unogona kunzwa wange uri kufuridzwa munzeve uchipfuura nepamakuwa usina kana kufuridzwa unotonzwa kufuridzwa chaiko munzeve asi pasina chiri kufuridza iri fiye chete kungoti wasvika pauri kufunga kuti panapa hameno zvichaitika. Saka Satani anoita advantage iyoyo obva akubata mumamburi ake. Kutya unotoshayika usati washayika nekuti warwara because zvamauri zvisipo ndizvozvo. Kune vakawanda vekuti chero usiku vachifamba miti vanhu exactly chero vakaonawo mhuka dzaMwari dziri kudarikawo rodhi vachidhiraivha kakovo kaya kamangusi nemhaka yekutya. Zvinhu zvakasikwa naMwari zvinofanira kuita basa razvo panguva yazvo. Vanhu nekutya vanochinja. Ngatitarisei zvakare chimwe chinokonzeresa kutya. Social network ikakanganisika Pastor Mkwada vanhu vanotya. Jesu anoti ini handina kuuya kuzosima rugare pakati penyu. Saka ukama naJesu dzimwe nguva unoita kuti tisawirirana nevamwe vanhu. Ndizvozvo. Nekuti ndangomira bedzi maprinciples aMwari. But nekuti vanhu vanoda kuedza kuchengetedza ukama vanozviita at the expense yeukama hwaona Mwari. Kuti da kuedza kuchengetedza ukama pakati pedu saka vanopedzera kuita chero zvese kuda kuchengetedza dyidzano pakati pavo nevanhu vachikanganwa kuti ukama hukuru hunofanira kutanga hwachengetedzwa ndehwe munhu naMwari umwe wese wozoteera. Ende shoko raMwari rinototika tangai matsvagaka ushe hwaMwari nekururama kwaMwari zvimwe zvese ndokuitira izvi. Kurati zvinotyiwa nevanhu zvacho ndichadyei ndichapfekei security yacho Mwari ari kuda kuprovide but vanhu nemhaka yekuti vanotya manje vanotiza vosiya Mwari iye Mwari akatambanudza zvinhu zvacho. Pastor Mashinya economic pressures dzinokonzeresa kutya. Ndizvo chaizvezvo ndoda kuti titarise Matthew chapter 13 verse 22 Matthew 13 pa verse 22 tiverengereiwo verse 22 yes. Wakakushwa pakati peminzwa ndiye unonzwa shoko zvino kufunganya kwenyika nokunyengera kwepfuma zvinovhunga shoko rikashayiwa zvibereko. Kunyengera kwepfuma kuri kuvhunga shoko kuri kuchoka ateerera shoko raMwari riya riri kukanganiswa nekunyengera kwepfuma. Munhu ari kutarisa kuti ndingagone kuzova murombo saka inini ndinofanira kuteedzera zvinoita ndirame ndakachengetedza kupfuma kwangu ari mazvona. Kana kuti nerimwe divi pfuma iyoyo inogona kuita kuti munhu atokanganisike atadze kuchengetedza kutenda kwake because ari kutarisa pfuma yake kuchechi haachaendi haachaiti serious nekunamata Mwari because ane zvinhu. Saka pfuma yamuchoka yachoka shoko raMwari rakapinda maari raafekta kutenda kwake kwanga ainako because motikari dzake anadzo chii chaanoda Mwari anomuda wei ari mazvona zvese zvakamukwanira. Saka panoda kucherechedzwa ipapo kuti pfuma dzatiinadzo necomfort yatiinayo haigoneri kuita kuti ipedzisire yakanganisa kutenda. Nekuti mumwe munhu anenge ari murombo anenge achitoti inini bheta nditsvage Mwari kuti ndipfume kufunga kunenge kwakabhenda ani mazvona apfuma ari kutoti hainda right zvinhu zvangu zviri ndichinei naMwari vari kunamata pamwe arombo. Saka zvamuri kutaura ndezvekuti under economic pressures munhu mupfume anogona kutadza kunamata Mwari
nekuda kwebhizinesi rake. Exactly. Akutoona sekunge kuenda kuchechi kunomuitisa loss, kunomukanganisa, kunomutadzisa kwawo, kunomisa murombo. Uyowe asinawo otadza futi kuva neukama naMwari nekufunganya pamusoro pezvinhu izvi. Exactly. Toda kutenda Mwari. Kusaziva, Pastor Zvenyere, ignorance inoisa fiye mukati mevanhu. Inopinda sei fiye yacho? Tichakumbira Pastor Mukwada kuti mutiverengere pana John chapter 8 pavhesi ya 31. Achida kuti muone kuti kana munhu asikaziwi zvinodiwa naMwari unogeba haana pekutsika, haana zvakare pekugara. Saka mhepo ipi neipi yauya inomupeperetsa ichimuendesa kwese kwese. Tiverengere vhesi 31 nevhesi 32 ya John. Zvino Jesu akati kuvaJudha avo vakanga vamutenda, kana imi muchigara mushoko rangu, muri vadzidzi vangu zviro kwazvo. Muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Chatanga apa kugare mushoko. Ndizvozvo. Saka chiri kuti vanhu vatye kusai kugara mushoko, kushaya midzi mushoko. Ende muti uri pamvura une midzi yawo iri mumvura munoona ngemashizha acho. Ndizvozvo. Saka maKristu vasiri mushoko vanozoti chambobatsirwa asi ndichizodzoka hangu. Saka tine vanhu vazhinji vari kuitiswa naSatani zvese zvese, asi kuchechi havabudi, vanonga varimo, but vanoenda futi kobatsirwa futi somewhere. Saka pazi muchaziwe zvokwadi, nezvokwadi iyi ichakusunungurai. Kana muchiziva inokusunungurai, inokunyururai kukubvise kumaoko yen'anga, inokusunungurai kukubvisai mumaoko ewaprofita wenhema, inokusunungurai zvakare kukubvisai zvemungaitiswa naSatani. Kuna vamwe vanozogumisira wakusvike pakudya porridge nechibhakera risina shuga, risina chichi, nemhaka yekuti pane zvawaudzwa. Saka vanonga kuzo chibhakera cho wokambura porridge rawo ifiye. Saka pazi mukazive zvokwadi zvese izvi hamuzozviiti izvi. Saka neimwe nzira Pastor Zvenyere muri kuburitsa kuti munhu asingazive zvokwadi akasungwa nekusaziva. Munhu asingazive zvokwadi nemhaka yekusaziva uku anozofidwa nezviri wrong, nemhaka yekuti ane kutya mukati make, ane insecurity. Ochiitiswa zvinhu zviri wrong nemhaka yekusaziva. Anoenda kun'anga onochekwa muviri nemhaka yekusaziva. Ignorance iyoyo. Nemhaka yekusaziva ikokoko anopinda odyiswa zvisingadyiwe. Ndosaka Mwari kachiti kwamunoenda vanokusvibisai, because hauende kun'anga kana kumuprofita wenhema pasina kaelemende kekudyiswa nezvinotakuriswa. But zviri kukonzerwa nei? Nemhaka yekusadini? Yekusaziva. Ende shoko raMwari rochiti manje muchadini? Muchaziva chokwadi. Zvokwadi yokudini? Yokubvisa imweso. Saka munhu asina zvokwadi hazvina kunzi muchaziva chete. Bhaibheri riri kuti muchaziva zvokwadi. Munhu asingazive zvokwadi inhapwa. Ende Satani anoshandisa kusaziva ikoko kusunga. Chiregai tiite tipendere discussion yedu. Munhu angabatsirike sei kuti akurire kutya? Number 1, taakunotarisa Pastor Mukwada, presence yaMwari nerudo rwaMwari nekuchengeta kwaMwari kunosunungura munhu sei kubva mukutya. 1 John chapter 4 ringa verse 18, 16 neverse 4. Ndauti mumboerenga muchidzoka nhasi munzwe kuti tikagashira uwepo hwaMwari nerudo rwake uye kuti ndiye muchengeti wedu zvinobvisa sei kutya. Ndizvozvo. 1 John chapter 4 verse 18. Hakuno kutya murudo, asi rudo rwakakwana runodzinga kutya, nokuti kutya kunorohwa. Munhu unotya haana kukwaniswa parudo. Verse 16. Nesu takaziwa
tikatenda rudo urwu Mwari rwaanarwo kwatiri Mwari rudo unogara murudo unogara muna Mwari naMwari maari. Verse 4 vana vaduku imi muri waMwari makavakunda nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye uri munyika. Saka Bhaibheri kungotsanangura kuti chikonzero chaicho chekutya hatina nechikonzero chekuti tinochengetwa naMwari. Ndizvozvo. Saka tinofana kuti tigare murudo urwu. Ndizvozvo. Ende Bhaibheri ratsanangura kuti kana magara murudo, ndizvozvo, rudo runodzinga kutya. Chaizvo. Saka haasi mazango nemadumwe atinoda kuti tisunungurwe. Kati chatinoda ipresence yaMwari. Totenda izvozvo nekuti iye mukuru kune mwengi wenyika ino anonzi diabhorosi. Saka ratagashira izvezvo presence yake kuti ane nguva dzose ndiye muritiri wedu, ndiye anotipa zvose zvinotibatsira kuti wakasununguka pakutya. Saka kungoziva chete kuti Mwari anondida, Mwari anogara neni, Mwari anondirinda, uye anogara neni ari Mwari uyu mukuru kudarika zvose, kutya kunofanira kubva kwapera. Ndo zvainge zviri munana Shadrach, Meshach naAbednego ka. Mwari wedu anogona kutirwira kubva kumoto uyu. Tinoziva tinogara tiinaye, anotichengeta. Asi kunyange akasatirwira ichi hatinamata. Hatitye kufaba, hatitye kutsva. Tinoziva kuti Mwari wedu anozvigona izvi. Toda kutenda Mwari. Kuziva chokwadi, Pastor Mashinya, kunobvisa kutya. Yes. Yatambobva kumutarisa John chapter 8 yai. Titsanangurirei. Yes, ndizvo zvichaizvo. John chapter 8 verse 31 na 32 yamboverengwa. Ikavabuditsa pachena kuti kana taziva chokwadi kutya kuya kunobva kwapera. Because chokwadi chinokubatsira kuti uzive kuti muchengeti wangu ndiMwari. Ndizvozvo. Ndiye mudziviriri wangu. Ndizvozvo. Ndiye zvakare anondirwira. Ndizvozvo. Wai vari kutya, vari kuenda kunoromba, wofungidzira kuti vanochengetedzwa neropa rehuku rakachererwa pamusiwo. Alright. Ari mazvona. Ende wobva wapuhwa miko yekunzi musakosora usiku. Havana kuchengetedzeka. Ende havagoni kurara zvakanaka. But ane chokwadi, anoziva chokwadi, anozviziva kuti moto iri kufamba iyo kumakuva ndiSatani nengirozi dzake, haasina fii. Ndizvozvo. Anozviziva kuti zizi riri kurira ishiri yaMwari. Haavhunduki. Haarohwi nehana chero kunzi kwauyei, because anoziva kuti ndine protection yakasimba muna Mwari. Protection yaMwari is guaranteed. Hapana chandinovhunduka. Haatye munhu ane mishonga yemheni, haavhunduki varoyi, because anoziva kuti protection yandinayo inowanikwa muna Mwari. Ndakakomberedzwa nengirozi dzaMwari. Ndakapoteredzwa naMwari. Mweya mutsvene ari mukati. Saka hapana chekutya. Pastor Zvenyere, kutrusta, kuvimba naMwari nekuzendama pana Mwari kunobvisa kutya. Titsanangurirei. Ndichakumbira Pastor Mkwada kuti vativerengere Jeremiah 17 verse 7 and 8. Tichaone kuti kana munhu avimba naMwari, Mapisarema 34 pa verse ya 7 inoti mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Saka kana munhu akazviziva kuti unorwe hondo dzangu ndiMwari, saka chipi nechipi chinouya munhu haatyi, nokuti unoziva kuti ndine vachandirwira. Ndizvozvo. Uye inini handini, uye harizi risimba rangu, changu kuzope mbiri kuno unonga arwa. Tiverengerei Pastor Mukwada. Wakaropafadzwa iye munhu novimba naJehovha. Ndizvozvo. Wakaita Jehovha chivimbo chake. Ndizvozvo. Nokuti uchava somuti wakasimwa pamvura, unotuma midzi yawo kurwizi, usingatyi kana kupisa kuchisvika, asi mazhizha awo achava matema. Haungarangariri pagore rokusanaya kwemvura, kana kureka kubereka. Chapter 50 verse 10 ya Isaiah. Pari kunzi panapa wakaropafadzwa munhu unovimba naJehovha. Ndizvozvo. Kana pechinzi munhu unovimba naJehovha wakaropafadzwa, parotonzi ndo vanhu vachaponeswa. Ndizvozvo. Saka kana uchide kuone kuponeseka, vimba naMwari. Exactly. Ende paunovimba naMwari, pari kunzi kunamata kwako uchava nemidzi muna Mwari. Zvekuti chipi nechipi chedo kuuya, hapana chinokuzungunisa. Ende tiri kufananidzwa nemuti une midzi yaende kotore
mvura kurwizi nechepasi apa. Saka kunamata kwedu isusu kunoonekwa. Ende nguva yekupisa pachanese kuoneka kuti uyu ndiye uri pana Mwari, uyu muti uyu ndo uri pane mvura. Saka isusu tinoroweka kana matambudziko auya, tinonga taamukiu imwe chete uchindozi uri kundipindira pakiu yekung'anga. No, ndindaye ndiripo ndasofuma kare pakiu yemuprofita kukirawa. Saka deno tawimba naMwari, taise midzi yedu muna Mwari, Mwari otirwira. Tinotenda Pastor Zvenyere nekutsanangura kwakanaka. Vana vaMwari, topic overcoming fear, kukurira kutya, ndo yataa kunopendera. Pakupedzisira tinokurira sei kutya? Ngatizivei kuti tina Mwari anotakura mitoro yedu. Tina Mwari anototikoka, huyai kwandiri makaneta makaremerwa. Toenda kuna Mwari wedu. Toda kuti mubate chinhu ichi, vana vaMwari, vateereri vedu navatariri vedu. Chekutanga, kutya kunokuita kuti iwe urasikirwe nekutenda muna Mwari. Kutya zvakare kunoita kuti uputse zviga zvaMwari zvinofanirwa kukuchengetedza. Kutya kunoita kuti utyore mutemo waMwari. Kutya zvakare kunoita kuti usatendeke kuna Mwari. Kutya kunokuita kuti uve munyengere, hypocrite. Pakupedzisira kunokuita kuti utadze kuponeswa. Zvinotyisa vanhu rufu, asi Jesu akatouya kuzotifira kuti tisafe tirare, nemhaka tine rumuko parumuko rwekutanga. Zvinotyisa vanhu kutya ramangwana. Jesu anototi ndini ndinochengeta shiri nemhuka. Saka musatya, makakosha kudarika shiri nemhuka. Zvinotyisa vanhu zvakare, vanotya zvinoitwa naSatani. Isu takapiwa simba rose. Ende Jesu akabva ati kuna Luke chapter 10 verse ya 19 na 20, ndakakupai authority, hakuna chinokukuwadzai. Takakomberedzwa nengirozi dzaMwari, mweya mutsvene anogara mukati medu. Ngatiregei kutya social network. Kana Mwari atiteerera shoko rangu, muteerere zvisinei nekutaura kwababa namai, nemhaka yekuti baba namai vanofanira kutoona chiedza kubva kwauri iwewe. Haikona kutya economic pressures. Mwari ndiye anopa simba rekupfuma. Mwari ndiye anochengeta pfuma dzedu. Ignorance. Ziva chokwadi. Verenga shoko raMwari, urizive, urirarame. Wovimba naJehovha, wozendama pana Jehovha, wogara uchiziva kuti Jehovha anewe, uyezve wodhipenda naMwari wako. Ukaita zvinhu izvi, waamukundi wekutya. Mwari wekudenga vakuchengetedzei, Mwari wekudenga vakudziirirei. Tinotenda neleseni inoi, ngatizvinamatirei, tibve mukutya, tizare nekutenda. Rangarirai kuti kutenda, kana paine kutenda, kutya hapana. Pana paine kutya, kutenda hapana. Toda kukumbira Pastor Mukwada watinamatire, ngatinamatei. Baba wedu vanoyera vari kudenga, maita ine chidzidzo ichi. Tine mibvunzo yakawanda pamusoro peremangwana yatisina mhinduro. Asi zvamatidzidzisa mukati mechidzidzo, kuti dzidze kuimba nemi. Tizive zvokwadi nekundoine simba rekutisunungura. Mukumbira kuti mukati meupenyu hwedu tisararama nekutya, asi tirarame nekutenda. Nekuti takandira kufunganya kwedu kwose mukati momoyo kwenyu. Imi Mwari mune hanya neupenyu hwedu. Takutenda kuti you are active involved pazvese mukati mekurarama kwedu. Saka tinotenda kuti wairarama nekutya kuburikidza nechidzidzo ichi, imi Mwari muchawaitira zvakanaka, kuitira kuti Satani asawana pembedzo pakurarama kwedu. Ngaanyadziswe nezita raJesu kuburikidza nezvamakatiitira pamuchinjikwa. Uku ndokunamata kwedu muzita raJesu. Amen. Amen. Ndina muponesi andoshamisa, andondishamisa ini, andondiwika mubakore dombo, kune nzizi dzerufaro. Andondiwika mubakore dombo, rinobvisa nyota yese. Awika upenyu murudo rwake, ofukidza nderuoko rwake.
anondiwika mubakore dombo rinovisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini nguva dzese, anondikomborera ndozadzwa nembiri yake, mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu. Anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini anondiwika mubakore dombo rinobvisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza